Tabatana nesu vaimba chitiwe vanhu vakarongeka, ndo pandikuchemepa kwete kuti muimbi unoita mbiri yekudhakwa. Ndopapacho panozodhakisa industry yedu pamwe pacho kungodhakwa shuwa kutoita mbiri yekudhakwa ugare mazuva ese kwangodhakwa kubasa kwangodhakwa pese pawafamba kwangodhakwa pese uri bhiya. Ah, zvakasara zvasara zvisingatoiti kusara chaiko chaiko chaiko. Munhu ita shungu neupenyu hwako urarame upenyu hwakanaka. Bhiya inwa ende zvinhu zvotofanira kunwa but unonwa wakahwanda tisakuona kuti unodhakwa. Tine vamwe vanhu kana ngave kana muhurumende chaimo chaimo vanonwa doro but haumbofa wakaziva kuti ndinganonwa doro nenyaya yekurongeka iyo iye kurongeka chaiko chaiko. Haumboziva kuti ndinganonwa doro, haufa kwamana kana mubhawa. Saka tenga doro kutenga kaunonwira kumba pane kuti unoti pamberi pevanhu vacho vari kukufadza uda kunwa doro ipapo uda kuzvinyadzisa muofisi mako ndo mauri kunwira doro. Azvibude uri kuputa fodya muofisi. Azvifanira kudaro, zvifanira kudaro. Saka toona dzimwe nzvimbo vachitonyora kuti vanotira kuyeuchidza vanhu vakaita kunge imimi kuti no smoking because unotozobatidza mudzanga pasingabatidzwe mudzanga nenyaya yekusazvidzora ikoko. Pamwe pacho ngatingova neunhu hwakanaka, unhu unotibatsira nesu kuti tiremekedzeke pese patinofamba. Hurumende tiremekedzewo nesuwo nenyaya yeunhu hwedu isusu vaimbi wacho.